pamusoro ndau nenyaya case number 99/26 inhau yakamhan'ara mudare namaidei mberi achimhan'arira Clayton Makumbe iri nhau yeland dispute. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo maidei mberi simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini maidei mberi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu kuti ndese ruoko pasi. Ndoya kuna Clayton Makumbe simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Clayton Makumbe ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu kuti ndise ruoko pasi. Maidei mberi ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu wakagara pasi. Izvo rakasimukira chasakisa kuti ungochimhan'arira Clayton Makumbe chii. Ini maidei mberi ndakatengawo stendi yangu ndakatengeserwa naDimitria 2019-2020 ndatenga kudaro. Dimitria akazosvika pakushaya 2022. Hanzvadzi yake yakanga isipo parufu Cleto akazouya mashure. Cleto achisvika akasikuti apo ndepangwa akaenda kwaSabhuku zvikanzi aiwa pakatotengwa kudhara. Mari yakabhadharwa namaidei mberi ndo yakatovakisa imba yawasvika uchigara yakavakiswa nahanzvadzi yako Dimitria asati ashaya. Saka nzvimbo yava kutaura kuti ndeyako yakatotengeswa nahanzvadzi yako, yakatotengeserwa maidei mberi. Saka iwewe hapasisiri pako, pakatotengeswa. Imba yauri kugara iyo yakatovakwa nemari yakabhadharwa namaidei mberi. Saka takazoenda kwaChief Gwindi 2024. Cleto akasvika akaskobvisa waya yanga iripo ndobva ambosiya mapozi aripo. Ndobva taripota kwaChief. Chief vachiti vakabva vatidaidza ndobva vatitonga asi achiti Chief akataura kuti ndimi muridzi wetrend nekuti makatotenga through Sabhuku. Inyaya iri kwaSabhuku, anoziva zita renyu iri kwaSabhuku, muri kubhadhara mazuva ese mwedzi wega wega mukuteerera. Saka stendi toziva kuti ndiya maidei mberi. Saka Cleto ipapo akatengesa stendi iyo pane mumwe mupurisa akatinepera akati patengwa neZANU-PF. Ndozvakaita kuti tiende kwaChief. Chief wakati hakuna zvakadaro, hatizivi mupurisa wako wari kutaura weZANU-PF, tinoziva maidei mberi. Saka ndobva yatongwa kudaro. Saka gore rino manje takuona pakutovakwazve. Saka takadzokera kwaSabhuku nekuna Chief Gwindi, ndosaka vazotirifeya kuuya kuno. Aita basa. Ndofunga mukaona mapepa makabata kanyorwa Gwindi. Saka motigadzirisei pakutaura mazoya kwaChief tinamhora ipari zvino. Maita basa. Edwin havasi Chief. Chief Iwan. So Gwindi ndiHeadman. Kana kuti Sadunhu kana madauta anoishona. Mambo ndichina mhora ndokunoona. Maita basa. Kuti makatenga stendi yakakura zvakadini? Mapepa ekutenga stendi nawo? Takauya nawo kungoti nhasi hatina kuuya nekopi, asi takauya nawo tikasiya kuno. Kumbira kuti kana tichitaura tisimudzire isu. Alright, takauya nemakopi acho tikasiya ane kutengeserana kwatakaita naDimitria. Muri kuti panzvimbo makaona pakavakwa kurini? Gore rino kutanga kwaro. Pavakwa paiswa structure yasvika yangoti ibvei paground level. Pakuvakwa nani? Hatisi kuziva kuti ndiani ari kupavaka. Clayton Makumbe, ndinofunga kubva zvekutsanangura namaidei mberi akuti akatenga stendi muna Dimitria.
mukabva maendesana kumatare ndobva pane zvino ari kuti akazoona apapo apapo apo tsanangurai dare zvamunoziva maringe nezveutsanana. Inini mambo wangu ndanga ndaenda kumushando kuSouth Africa, saka ndine mumba medu ndine goto ndakasiwa pamba, ndakagoverwa stand yepamba. Saka ndaenda kuSouth Africa ndo pandakazodzoka ndichiona paripapo patengeswa. Saka pandakabvunza vanhu veukama vakamira kuti varipo panzvimbo kuti zvakamira sei, ndo pandakanonzwa nyaya yekuti pane vanhu vakaonekwa vachiedza kuita kunge vari kupimirana ipapo. Saka baba vedu mukuru asara mumusha mukoma Dominic vachibva vaenda kuti vanomisa zvinhu ipapo, vakati zvinhu zvamuri kuita apa hazvisiri zvinhu nekuti muri zve panhu apa hapo. Vachibva vanomhangarwa kumapurisa vachinzi vada kutitorera minda yedu, vachibva vasungiswa. Pakanga vachinge vasungwa kudaro ndo pakabva pasara pachiitika zvese zvekuti pakabva patengeswa zvakaitwa sesese. Saka inini pandakazosvika ndichibva kuSouth Africa ndo pakauya vanhu vakauya vachiswota tisovaridzi apa takatengeserwa. Tikati makangotengeserwa nzvimbo yangu sei? Rega tichibvunza dare kuti riri kuzviziva here remusha. Ndo pandakandobvunza mukoma wakuru wakati anyaya ndakada kutombomira naye ndichibva ndasungiswa ndokunyarara kwandakaita. Saka zviri kunzi pari zvino pari kuvaka ndiani? Inini nekurwadziwa kuti munda wangu wakungotorwa ndisina chandawana pamunda wangu, ndakapatengesa, ndo pane munhu akavaka. Mama katenga mari yana 3,500. asi pamaitenga maitira kuti zviri kutaurwa kuti pakazosvika pakusungisana zvichienda kumapurisa, munoruzivanazvo? Takatenga kuna Dimitria, saka hapana zvakadaro taisa. Vadare kana mune zvamungada kuziva makasununguka kunge muchibvunza. Imi Demetria chichi? Demetria ihanzvadzi yangu. Tinoswerera handiti zvakaitwa ndiDemetria handiti azvibvumidza akati asipa mutemo ifa ritengeswa. Sora kuti Demetria ndaanga atengesera Maidei handiti makatengesera zvisizvo, hakuna mutemo wakaita makatona padhuze pasasa pateno pane signpost chakatonyorwa chikunzi ifa ritengeswa. Wambochiona cheno kuchiko futi uko chaka chakatiswa nekanzuro yeGoromonzi yakachisa kudhara chaino ma2014 2015 choti ifa ritese dzatengeswa. Wambochiona? Handiti kurava zvakaitwa naDemetria aitengesera Maidei haisi pamutemo, ivhu haritese aitengeswa. Demetria haana simba rekutengesa ivhuro, kunyange afirwa, kunyange arwarirwa, chiro zvamuyanitsa sei, haana simba ripi, haana simba iro. Kurava kuti mberi zvamamaita naDemetria haisi pamutemo. Mutemo wehurumende hauzvibvumidze zvipi izvozvozvo. Iwowo futi Green Clayton zvawazoitawo zvekutengesa kuti waona kuti vanhu vangu vangatengeswa hazvitenderwe futi. Munhu wako ari kuvaka iwe ari kuvaka simba mutemo. Mutemo wakagara ungoripo. Mambo Chinamhora vakatotenderera vachitoudza masabhuku nemaHeadman ese kuti hazvitenderwe izvo zvingaite semutemo wenyika. Zaki akatouya kuno, Zaki chaichai Zaki handiti yakatouya kuno yakatouya nemambozvinzwa yakatouya yakatotaura kuti hazvitenderwe. Manhamba akatonyorwa, vanhu vese akapiwa manhamba ekunzi aita izvozvo apara mhosva handiti. So akaparawo kuti mhosva handiti pamusaka pokuti mumwe apara chii, apara mhosva hazvitenderwe. Kureva kuti UEFA wakatengesera ipapo iyeyo ari kutoita sipa mutemo, nokuvaka kwaari kuita futi hakusi pai haasi pamutemo.
ndikutarisa panapa pane pepa rakanzi Headman Gwinda handiti ikunzi Clayton Makumbe is refusing to forget handiti land yamaidembira handiti haisi yenyu ndikutsana kwandaita mataura pasi peki ndori makazvita zvisiri pai zvisiri pamutemo handiti kuroti izvi ndosaka yakanzi uye kuno tizokupatsanurirai zvokunzi yauramba kubva padendi yenyu haisi yenyu nokuti imimi kutengesa homa maitwa naDemetri hausi kuti pai hausi kuti pamutemo. So lendi inodzokera ichiramba iri kumhuri kwamakumbi pasina atengeserwa nokuti vho haritese haritengeswa. Zvandataura izvi pamwanga South Africa anozvona ndatora muchibvuma kuti ndokwasiteps akaitwa sei akafamwa ndozvipamutemo. Saka tangachitoti tiri kuita negwara tichibhadhara mwedzi wega wega mitero yedu inofanira ichibhadhara. Alright, munoziva here zvinoreva mitero yamunobvisa. Ani kutaura nyaya yeland levy. Land levy munoziva zvainoshanda here. Land levy ndeyekuti kana muri kubvisa ipapo muri kushandisa maresources ari mwemo. Munoshandisa migwagwa, muri kushandisa zvipatara, muri kushandisa zvikoro, muri kushandisa mashopu ari mwemo. Ndo zvinoita land levy iyoyo. Maresources ndo mari dzinoshanda kugadzira nekumaintena zvinhu zvirimo munzvimbo yamuri kuti muri kugara. Hazvireve kuti uri muridzi weland. Mapanzwisisa? Saka kubhadhara mutero hazvireve kuti zvoni wanzi land yako. But tiri kuitira kuti tiwane pachirungu inonzi service delivery yakanaka. Verengai up takupedzera kanzi part 3 pazvazvasa allowed. Part 3, occupation and use of communal land. Number 7, restriction on right to occupy or use communal land. Part 1 of 7. Subject to sections 10 and 11, no person shall occupy or use any portion of communal land. Part 1A, except in the exercise of any previously acquired right subsisting on the 1st February 1983, or except in accordance with the terms and conditions of any right, consent, or permit granted or issued, as the case may be, in terms of this Act or any other incantement, or C, Part C, unless he or she is a spouse, dependent relative, guest, or employee of any person who occupies or uses communal land in terms of paragraph A or B. Part 2. Any person who contravenes subsection 1 shall be guilty of an offence and liable to a fine not exceeding level 6 or to imprisonment for a period of not exceeding 1 year, or to both fine and such imprisonment. Subsection stated by section 4 Act 2012-2001. Mutemo wacho unobva ndoita atengesa naatenga mise mune mhosva. Was the only right yekuoccupy mainzwisa either permit or lease. Those two zvokuti muti land iyi ndeyangu. Ndi land yatotova nezvayo ndo yacho inonzi communal land iyo. Kana iri land yekanzuru unoenda kukanzuruka moudzwa mari dzoda kubhadhara. Kana iri communal lands ine mutemo wayo. Enda kunze kwebepa iroro pamupato pacho. Ngafunge kuti mambo wakagadzira chipepa chavo chavanoshandisa mudare mavo. Zimbabwe Communal Land Act Chapter 24 legislation is at 31 December 2016. Makaenda kuHarare kuPlindford. Muna Jasono inotengeswa inenge yadhura vipi? Mazuva zvichaneisa here kuenda paGoogle download. Communal Lands Act moto download. Moverenga monzwisisa. Zviri kuita zvokuti tiri kutaura zvinhu zvisipo. Zvatiri kutaura izvi zviri pamutemo
mutemo ndozvaunotaura. Zvekuti muti makatengeserwa naDemetria saka ndepangu, Demetria haana kana mvumo yekupa munhu ivhu. Mambo vakatoda kuronga urongwa hwekuti ndoda kutopashandisa ipapo, ndotosvika ndichibvisa Clayton wacho nezvese zviri ipapo ndovatanga kutopashandisa kuti. Saka munhu anouya achiti ndepangu, communal land haina izvozvo. Zvese zvamuri kuona zveyo kuti nhinga akazodai, ndazoona pazodai, ko kana mumwe aita musikanzwa iwoyo oito wako. Kungoteedzerana kuita musikanzwa. Pamuri kuona kwakanyanya. Uyu ndakamutsura. Handaire kukutsura ndaona uchichera jecha parwiza. Ndakakutsura ndikati ndina kukutsura ndikati zviri kuitika apo ngazvimirezvo, vanhu variapo ngavabvapo. Ukandipindura uchiti chi? Raigore rapera sometime kunana almost same time last year. Pandakamuudza izvozvo. Ngari zvese zvazvishande, hazvishande, mutemo mumwe chete ndo watotarisirwa kushandisa. Zvamuri kuitapo izvo hazvisiri izvo, ngazvimire izvo. Ndakatomisa mota ndikamuudza. Nhasi hezvo gore radarika kandabva kukuudza, tagara mudare, nenhau yandakakutsura. Gadzirisai zvinhu zvamuri kuitapo izvo hazvisiri izvo. Pane papo ndopfuura napo nguva nenguva. Pamutaura ipapo ndopandopfuura napo ndienda kumba kwangu ipapo. Kana mazoita shuku mupfuurira munosvika kumba kwamambo. Mopaone kuti pakatengeswa pacho ndepapi. Mungu panongedzero uri kwamambo pakatengeswa ndapo. Hakuna. Zvakwaive uchizvarwa zvokwangu kuri ndo zvakuri nhasi. Handiti dzakatongovakwa dzirimo dzimwe ndedzevana vemushemo. Hapana kana mumwe munhu akauyapo ari pakati ipapo. Asi mimi mune nharo. Muri kuda ngoita zvamunoda. Ndokwazvozvosvika uko. Yezvo vauya vakabhadhara 2,500 vada mari yavo. 3,500. Ndi mukuiona. Ndechinotishamisa chacho ndechekuti vanhu mari dzamunobhadhara nekuwanda kwazinenge dzakaita ka. Vanhu veduwe musangonakidzwa nekubhadhara mari. TV chaiyo munoti ndoda waranti 1. Mota mukaitenga munoisa insurance. Ko ivhu ramuri kutenga iri musina kana bepa rinoguri riri pamutemo. Chinotanga ndichi kutsvagurudza kuti mutemo unoti ivhu randiri kutenga rakambomira sei. Due diligence yenyu yamakaita imi ndeipa yakaita kuti mugutsikane kuti regai ndiburitse 3,500. Nange uchitenga rende yemutauni chaiyo unoverify ndipe title deed rako. Handiti morivenga ndipe nekopi yechitupa. Moenda kudeeds office futi makaribata kuenda kudeeds office. Ndoda title deed number yakati. Ndoda kuverify kuti ndiye here muridzi zvechokwadi. Mocheka title deed, mocheka chitupa. Zvese zviri kuwirirana here. Kana iri yekanzuru moenda kamuofisi yekanzuru. Kune stand yandawana iri kubudiriro. Stand number yakati. Iri genuine here. Offer letter yemunhu wacho ndei. Kanzuru yokuti hongu offer letter ndere munomira. Endai munoita any transactions dzenyu. Asi moziva kuti land yaichinje kuuya muzita menyu kana panhu pasina kuvakwa. Is regulation yekanzuru. Handiti kutsvaga kugutsikana kwesoka. Kana uchida land yekumapurazi ufamba irikave A1 kana A2 wakuenda kuMinistry of Lands kuita application. Kana wapiwa unopiwa offer letter. Mastenzi egoromoza radhisi haatombosviki pa 3,500 pese pari kutaura. Asi vanhu vanonakidzwa nongodzishandisa mari. Hameno kuti muri kudziwanipidza munonakidzwa nokutamba nadzo kudai. Asi chokwadi chatongokuudzai chekuti mambo havana simba rekutyora mutemo vachitendera zvinhu zviri kunze kwemutemo. Nekuti mangwana zvinondizvimbira. Izvi zvinonyorwa nasabhuku izvi handizivi kuti sabhuku uyu ari kunopengereka achienda kupi. Sabhuku sasa hanzwe. Izvi. Ndi sabhuku ari kunyora. Nozvibvunza kuti tiri kumbonyatsonzwisisa here zvinhu zvatiri kuita. Saka ndichiti ngapamboitwa malessons ekuti vanhu havadzidziswa. Kunyora zvinhu zvakadai
zvisungirirawo zvisungirirawo tobvuma zvako kuti ndakatengesa unoenda kujeri izvo. Amai ini panyaya yenyaya ndachatokwanisa kukubatsirai kunze kukuudzai kuti transaction yamakaita iri kunze kwemutemo ende handina pandokwanisa kuigamuchira. Chamungatoita imi kuklema mari yenyu bheki. Handizivi kuti nemakuklema kunani, imi ndimakaita transaction dzenyu ndimunoziva kuti mari dzenyu dzinani ndokwamukwanisa kuklema mari. Asi pano pamuri kuti makatengeserwa hapatengeswe. Ndomutongo wangu mazvita. Thank you. Saka handizive kuti Plato akagona kutidzoserawo mari here. Mukati? Akagona kutidzoserawo mari yedu here zvaari kugara mumba yakavakwa nemari yedu. Aina handiziti imi ndinokuudza izvozvo. Zviri kwamuri kuti muone kuti munoda here kuklema mari yenyu kuna Plato. Kana muine umbowo hwenyu hwakakwana hwekuti mukleme mari yenyu kuna Plato, munoshandisa muklema mari yenyu. Isu nyaya yandatarisana naye panapa inhau yeland yandati hazviite kuti nditonge ndichiti iri nzvimbo iyoyo ndeyenyu. Izvi zvemari yaimwe yekuti munopenengura imi muchitarisa mega kuti munawo here umbowo hunogutsa dare kuti muti Clayton akupei mari. Kana muine umbowo hunogutsa dare riripo mwakasununguka kukwira dare muchimangara nyaya yenyu. Kana mukada kuuya kwamambo, kana mukadaenda kwamajistrate, kana mukadaenda kucivil court, zviri kwamuri. Matare mamwe chete akafanana anoshandisa mutemo mumwe chete. Kota Clayton wakazotengeserawo iwe zvakanaka kumudza chokwadi. Zvakanaka kumudza chokwadi nezveuromutemo unyatsomuita zviri padhuze. Takatamba yakaora. Zviti yatakatamba iyo. Statement yake yeClayton zvakanzi mambo wasiyei vake nekuti handina pandozowana mari yekuvadzosera. Wacho pandakamutsiura ndoyere statement yake. Handizvo here? Zvino vamweka pamusoro pevhu rimwe chetero. Saka mune muchinakedzwa nokutamba nepfungwa dzamambo ndizvozvo. Kuende mari. Mune muchinakedzwa nokutamba neni. Ende panhu ipapo pachipapo ndabvira kare ndichiti pana panga pamire zviri kuitika pane more than a year. Ndichiti panhu ipapo ngaparege kuwako. Sabhuku saka achita nharo achita zvake zvaari kuita. Tarisai kwazviri kuenda. Ndikamuudza sabhuku sasa. Farisa hako uchiita zvauri kuita izvi. Mangwana zvichakuzvimbira. Ngandirege kutaurisa ndopandagumira ipapo. Ikodzero yenyu kuklema mari yenyu bheki amai. Kana muine umbowo hunogutsa dare ikodzero yenyu kuti mupiwe mari yenyu. Iwewo nemapepa ako here ipapo panyaya iyoyo. Kozi kana waendesa mapepa iwawo unozara une iwo. Ani mapepa yakabva kwagwindera. Kana mapepa akabva kuna gwinda haadzokere kunako. Anogara muno mudare. Chako iwe kupa ava mutongo wabva muno ndowaunowapa. Ava mapepa avo kana vasina aidha vanokwanisa kufotokopa. Mazvita.